Priskona kansa so baby say my one day not 263. I can give thanks to the Most High who make it so easy as the day goes by. And as we gonna need it one day pie, you know send up say man on this be some lie. Me I can give thanks to the Most High who make it so easy as the day goes by. And as we gonna need it one day pie, you know send up say man on this be some lie. This is real champion kwanda bakure ndichigadzira si warrior. Aive makata kupura kumuri warrior shingirira kuti zvimwe ndorira nawana dem chilevo chakutara ndakati lichandoramba ndichishandosika zvangu inini zvaita ndiri mumuti vanosaisa ndolaita sandigadzirire daka nini ndozvitakwisa miyafifly haindoenda patopas ngoma dzakanyanya kumafanzi ndichidropa bvunza bas ndiye akadaro ngoma dzakutenderera vavengi vodzifaita saka mafia pandakatanga ngoma jivo vaindiwachisa vachitofunga kuti zvimwe nini chamira asi ndakazoshamisika vakudaira chipepi chema one day and as we gonna need it one day pie, you know send up say man on this be some lie. Me I be give thanks to the Most High who make it so easy as the day goes by. And as we gonna need it one day pie, you know send up say man on this be some lie. Sakava uti ndinodhonza tambo ndine utsinye unopfura wekwangoma rambo muri kuona boys asisi nyambo ngafanzi ndiwo wega kandigadza umambo vanondida tinovasimbisa nemafans angu tinovasimbisa 2020 ndakagoka kani serious nemasongs acho ari serious. Me I be give thanks to the Most High who make it so easy as the day goes by. And as we gonna need it one day pie, you know send up say man on this be some lie. Me I be give